Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana ungo wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekukurumidza kuita sei kubhadhara rent. Inini zviri kundishamisa zvaakuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe, especially kuchinamato chemapostori. Ndsanamboona zvinhu zvakadai so izvi. Mashura ukaona Madzibaba vekwa Johane Masowe vagara pasi kudaro vomva varonga kuti business randingaite nderei, kuti pada kuvhurwa bhawa. Vomva wavhura bhawa kuti but bhawa harisi kufaya, toita sei panoda entertainment yemhando yepamusoro. Vomva watanga kuunza vasikana vanenge vasina kupfeka, vanenge vachishama mubhawa iri. Apa ndi Madzibaba musi wechishanu woenda kukereke. Aenda zvitadzawo zvangwena. But sezvamunozviziva panapa tofamba nedingindira reumbowo, umbowo evidence ndo zvinhu zvakakosha handitka. So the clip iri ndariwana paZigo TV. Munogona kunoona the full clip ikoko. Panapa ndoda kungokuratidza just a little bit totaura zvizere panyaya yeclip iyi handitka. So full credit inoenda kunani? Kuna mukomana Zigo. Right, saka without wasting much of your time, rekatipinde muvidhazhi. But satapinda muvidhio, ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu dziri pasi apo. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate namba dzangu ndidzo dziri pasi apa. Chingoti hai ndinonzi ningi nyaya yangu yakamira yakadai, kwete kuti umbotanga wati hai womirira ndozoti hai, womba wati how are you, ndozoti ndisina nguva iyoyo. Saka most of the time tuma hai twakawanda ndogona kuti ignore nekuti ndakawandirwa nemaworks handitika. Saka moving forward rekatinzwe kuti chii chiri kumbonyatsoitika naMadzibaba, kuti mvura inonaya here zvinhu zvakadai so zvichiitika. Ndinopinda Johane Masowe kwamutare ndinogona vhura bhawa, but ini bhawa rangu kunyange vanhu vandisamuona madzimai ndo aexploit mumwe wachifamba asina kupfeka, wachifamba vachinanzona vanhu vachitamba kuti nhasi mvura ikurapa kunaya uchiita zvauita inganaya here kana ndichiita izvozvo taurai koyarurara nguva yedare anengaita seko teereraka toshipa ava nyaya yavo ava ndotipinde kusa 21 mazizwa wazwa mandevu ndatipinde kusa 21 ava varume havaketi kudze nyaya yavo kapita kuyamsa 21 moya mawaone nekuzwa kundi nayo. Ava varume ava vari kuhaya vakadzi vasinganyare vaya vane mabhawa avo akaisa murex manganditava mevana vanotanga vakadzi vanobvisa hembe vanasina kupfeka mabhurugwa, vatanavapfeka zvimabhurugwa zvavo zvakadai hani neshamani votamba zvavo, vanoita mumwe mutambo usingaiti hanzi kusvika pakukamana nevakadzi vayo voita sei vachirara vese. Ava varamba kuti hazisi kuzivi, asi statirege tuise chapupu chakawaina nakuchimombe 4 pamwe chete, umwe chete 4 chapupu chakawaina chakurova zvokurova izvi kwamuri topedzerana zva21 musina zvakumuta amama zvake izvi zvishonu. Ngatipedzerana mooperata munzvimbo medu musingaite zvamunoita. Vari kuhaya, ndinotone vhidhiyo yacho imwe iri muno, murume anenge akagara rara pasi, zvese zvamunoita bedroom zviye zvinoitwa munhu akaita sei akarara pasi achitambirwa dzimwe style asati ambodziona. Ndikazvikoti ava nebasa rauda kuadzisa kuti munyika medu munogara. Kana varamba hazvina kuipa, tinoavharisa
Bhawa yaya. Ini ndaida kuti mukumbire regere rumwe manje matinoda zvapo. Yaita 21. Tosangana 21 andavhara direct. Iwa una kuzvita. Azouya ine zvapupu. Umbowo ndodingindira chairo kana pasina umbo panenge pasina nyaya. No evidence, no case, hapana nyaya. But ndo nyaya iri kuitwa nana Madzibaba. Pakaipa. Mawani chaiwo aya. Ameno tunoti chine nyaya iyi. Isa comment mu-comment section. Taurawo maonero ako, mafungiro ako. Kuti unozoona sei zviri kuitika izvi. Madzibaba vavhura strip club. Rikatidzwa vakomana vachimboedza kuda kunegotiata kutaura kuti zvakamira sei. Tipe nguva ndakupai muza 21 handisi kutonga inhasi kasi zvapupu ndinazvo muchiona muno maona nyaya yeuroi yabuda muno yanga yabuda vanhu vangani vakawandisa vachakawanda pamombe 4 dzandofukidza nhasi ndichikurova idzirezeka kuna musana zvese kwabusha mombe 4 baba zvikuteera izuva iroro enda izvimudzima hapana chamuchataura kuti avhara nyaya yaka nyaya inoda zvapo kutaura 21 aiwa enda hako mandebho enda hako koi nyaya yange yatonzi varohwa mombe 4 dzisati nyaya isati yatongwa hanzi chiko apa chiri kumbonyatsofamba seya zviri kuitika secheko chiri kumboitika kumatara aya munhu akutorohwa 4 mombe 8 mombe baba apa nyaya isati yatongwa mawanda ngatimirire musi wa21 toona kuti zvinofamba sei but vakomana ngavambopiwawo mukana vataure tivanzwe kuti vari kuti chii ana mandebho uchazondiudza kuti pikicha yekutenderera ine matiles ndozoda kundiudza ndatimira iyoamusi kutitonga kaizvezvemaungotaura kuti mimipamusoro imwe nyaya inoitika kunyangwa zvamadina mukutonga nhasi ndaidongotaurawo kuti mungowawo nepicture yekuone nzvimbo picture yamunayo kudhara hongu munayo but isusu tivauyisu tivaenzi takatoyawo kuti uchinjawo next main yacho mukunzwa kuti vanarumitisana vakadaika unhu hwawo hwawagara wanahwo ka unhu hwokuti inzvimbo isina chikoro haudzoreke inzvimbo isina chechi zvacho haudzoreke ini ndobva kwamutarika ndakatovhura bhawa zvepamutemo nachief bush ndo vakazota official opening senator vanga varipo mp vanga varipo officer in charge vanga varipo saka ruvengo rwoti ndiro ndiri muenzi nenyaya yekuti hanzi unofanira kutisira ground yezvigure bozi vanobhiliva muzvigure indopinda Johane Masowe ndobva kwamutare ndinogore ndavhura bhawa saka zvimwe zvacho ndiri kutaura mapictures kunyange yazvoka mati munawo but ini bhawa rangu kunyange vanhu vakandisamona vakatendera vakaona pabhawa rakavhurwa zvepamutemo kungorwadziwawo nezera rangu vakazvitadza kuzviita saka ndiri kutaura munonge muchizoonawo senzvimbo yenyu ndine murume ainonakidza hanzi vari kurwadziwa kuti at my age I have achieved this semupana mudiki ndavhura bhawa riri kufaya ende vakurwadziwa ende hanzi nzvimbo yaina chikoro haina chechi havadzoreke vanhu ivavo vanoda pressure vakaenda ende vari kuti hanzi tisire ground rezvigure vanobhiliva muzvigure apana zvinhu zvakadai so zviri kuitika munyika here izvi siya comment mucomment section otaura kuti haufa is tufa but inhangu maonero angu andiri kuita ka bhawa sekuru entertainment ka inongoitwa yese yese ndo zvine zvitoripo handiti but dai kuri kunzi vazotora zvinhu izvozvo vakuzviitira murodhi kumasvingo varongozviita vane murodhi havasi kusungwa varongosiyiwa vakadaro but this is a club and ibhawa rakavharika ende vanhu varinopinda ende pane manotice anenge aripo anenge akanyorwa padenga pebhawa usina kupinda kunzi no under 18 ameno unless vasiri kutedzera mutemo iyoyo unless vasina kunyora izvozvo vakomana ava but mubhawa sekuru mubhawa munoitwa yese ndo maonero angu ne2 cents dzangu idzodzo but chief vane maonero avo nemafungiro avo ko iye aizotorawo mavhidhiyo mubhawa ndiani
ndo vakomana vaye vasinganwe doro vanenge vaenda kuBhawa kunoona bhora maona manje vachirova makoko ndo vanotora mavhidhiyo but rega tinzwa vakomana kuti vari kuti chii pambera. handizigona kutaura pagungwa nomuziva nomuziva iwo unoziva kuti akazogara muBhawa musakapedza aita sei iyo madzimai ndo aexploit imomo vachifamba asina kupfeka vachifamba vachinanzona vanhu vachitamba pamapo zvakaitika izvezvo airamba mairambirenyi asakazina nokupa haana kuzofara akazobvisa mambo vacho ya ainyanya kupa musi tatiniri kuona kusa 21 chichiendeka kumba kumani vamwe vanhu aya rimwe Bhawa we rakasiyana tiri maBhawa akafanana vanhu vese vakasamura nemaBhawa asi tinoda kutaura chokwadi kuti kamuno ndinokonzeresa kuti nhasi mvura ikurapa kunaya uchichazva kuita izvozvo kana ndichiita izvozvo iye haasi kuita zvozvo asi mari yake manje mari akuida sezvokunyangadza nyika inei manje isi kuti hatichada izvozvo vanhu vakuya kwavakaita nezvatakataurana navo vachaita vozoti hatina kudzidza hazviutimi izvivati mabhuki avo tikavataurira kuti hamuzive zvamuiti ukutameka mukaka kakangoka mokanika kabva nokubharekana atakanzwisisa kanonzi mbari kana makonzi unongona ose pese vanaitaichoarimba kana matudza kuti mabhuking house ariko akaisa ndiani iwawo mutungamiri wedu iyoyo muchifi ndikapedza mutungamiri wedu uyu madeko sandini sauti chimboteerera indikuudza ndikakupa mukana kuti nyaya yekutaurwa sa 21 tiisiriya ika awo ndichisabhuku wako ya ndiyo sabhuku ere ndimi chairman womusangano kasi mukuziva kuti murimo munyika sike kuvarasira mhuso bhozi kuda kutokubata iwo chairman arimo muzveti kuti zviitike zvinemi chairman hey kana mida kuzoona full clip munobaya kwaZigo munoona the full clip iko kwanditi but hanzi chairman mutorimo munyaya iyoyo. Chairman is involved pakuvhurwa kweBhawa and vari kuindosa zvakadai so handizoziva but vanhu vari kutsvaga boys vanhu vari pakutsvaga ende Bhawa rakavhurwa zviri pamutemo zvese zviri pamutemo mapepa vanawo handizoziva hangu matongero ematara kuti anenge akamira sei but ndoclip ranga chifamba naro zvamanje manje kuti ndikuratidzewo zviri kuitika mune dzimwe nzvimbo munharaunda dzeZimbabwe kuti aiwa Madzibaba vazviita zvakare vavhura strip club kuti vanhu vatambe zvavo vakapombonoka vasina kuda sei vasina kusimira. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, thank you for watching, thank you for supporting. It's bye for now.